I am Chief Correctional Officer Liberty Mhlanga, and I am the Public Relations Officer for Zimbabwe Prisons and Correctional Service, Manicaland Province. As an organization, our mission is to protect society from criminal elements through the incarceration and rehabilitation of offenders for their successful reintegration into society whilst using reasonable, safe, and secure control. And as such, you realize that our task is mammoth, because it requires a lot of facets to come into place so that we can achieve that. As an organization, we're doing quite a lot in trying to rehabilitate offenders, but we might be somehow facing a challenge in the reintegration process because there is no smooth movement of inmates from the prison back into the society. We have partners we are working in collaboration with on our day-to-day basis, and these include UWAS, Ubuntu Humanity Association of Zimbabwe. We came up with an idea or an initiative to try and assist the effectiveness of the reintegration process. That's why we came up with the Ndinzwei initiative. The Ndinzwei initiative follows the path which was already created by our media initiative from Harare, which is the Another Chance program. The Another Chance program is doing quite a lot, but the coverage now might not fully cover Manicaland province as well. So to augment the Another Chance program, we came together with partners and decided to start the program we now call Ndinzwei program. I believe my officer in charge will deliberate further on this new initiative or idea we have come up with. Thank you. Good day, Zimbabwe. Good day, Manicaland. I am CO3 Marika Edwell, acting Manicaland Provincial Rehab Coordinator. Here we are to establish an initiative which is called Ndinzwei. This initiative came up from different sections: the chaplain section, the public relations section, and the rehabilitation and reintegration section. Together with our stakeholders, Ubuntu Humanity Association of Zimbabwe, OHAZ. So this initiative, it is to help inmates to successfully reintegrate with their families, and also it promotes proper rehabilitation programs in our prisons. And we really hope that as we start this initiative, it goes far beyond in helping our inmates to avoid or to reduce recidivism or re-entry back into the prison entities. We thank very much our stakeholders who support us in terms of resources. We give them a thumbs up, and that we pray that the Lord will bless them and will keep on doing these things so that our rehabilitation and the reintegration processes will be successful. Thank you. Nindonzi Correctional Officer Mucherera, CCO kana kuti Chief Correctional Officer, ndi chaplain mu ZPCS, Zimbabwe Prisons and Correctional Services. ZPCS tine program yatiri kurana muno Manicaland Province inonzi Ndinzwei, yatiri kubatana neUWAS nemamwe mapartners edu, like tinoshanda rehabilitation maofficers edu atinoshanda nawo on this program again, pamwe chete nePR yedu, tichiedza kuzadzikisa mission yeZPCS. Basa redu seZimbabwe Prison and Correctional Services nderekuti kana vasungwa vauya kumajeri
tinovarehabilitata, kuvadzoreredza. Tavadzoreredza, chinangwa chedu ndechekuti pavanodzokera back musociety vanodzoka vava vanhu vari right. Saka in this program tikatarisa vasungwa kare vaiti vakauya kujeri vanouya for punishment yainzi punitive. Saka mazuva ano majeri correctional. Kana mukanatse kunanganidza muchaona kuti ZP yaimbonzi ZPS kuti Zimbabwe Prison Services, but pakazowedzwa a correctional element ZPC kuti izonzi ZPCS. Zvazvinongoreva ndezvekuti musungwa auya ari kuuya achigadzurudzwa unhu hwake nemabatiro ake kuti adzoke munhu ari right. Saka mukujeri isusu semachaplain tiri vafundisi vanovadzidzisa kuti vakure spiritually pamweya, kuti zvinodzoreredza unhu izvozvo. Then rehab yedu, maofficers edu anobatawo the rehab side, kudzidzisa munhu mabasa akasiyana siyana, angava mabasa emaoko nekudzoreredza unhu. Zvekuti tikatarisa kumachaplain titori nemaprograms atinopa kuti vasungwa vadzidze vari mumajeri vachitowana macertificates, zvekuti tine vasungwa vatori nemacertificates aakapiwa ekudzidza zvidzidzo zvebhaibheri ari kuvabatsira. Saka chirongwa chendinzwe ivo takutarisa kuti vasungwa vedu ava kana vachinge vadzoreredzwa neshoko raMwari, vadzoreredzwa nemarehab officers edu nevanhu vanovadzoreredza nekudzidza maskills akasiyana siyana, pavanodzoka kusociety kana kwavakabva kune vakaparira mhosva, vadzoke vava vanhu vari right. Saka pavanodzoka paya vamwe vacho vanosangana nematambudziko ekuti ivo vachinja, tinozvinzwisa kuti vachinja kuno, asi society kwavari kudzoka vachikungoona musungwa wedu achingori munhu. Kana anga ari mhondi vari kungoona ichingori mhondi, kana inge iri mbavha ari kungoona ichingori mbavha, havasati vaona kushanduka kwavaita. Saka chirongwa ichi tiri kutarisira kuti pachinenge chichifamba ishoko riri kutumirwa kuvanhu, kusociety, kune patinogara nekune mhuri yose yeZimbabwe makateerera, kuti vasungwa ava vane shoko ravanaro rekuda kukumbira ruregerero, rinoti kukumbirawo forgiveness pane mhosva dzevakapara. Hongu vakapara, asi kana vaunzawo nzeve, vataurawo nemuromo wavo kuti muvape nzeve muvanzwewo, chinangwa chavo ndechekuti pamwe vakumbirawo ruregerero, vanzwisisane kuti pavanodzoka vasapinda pamiedzo yekudzokorora mhosva dzinenge dzakavapinza kumajeri. Saka ndinzwe iwo chirongwa chiri kuuya nehama dzedu dziri muusungwa, vachitaura nesu kuti tigonzwawo isusu vari kudzimba nyaya dzavo nenhunha dzavo, matambudziko anosangana nawo, asi vakanangana nechinangwa chekuda kukumbira ruregerero kunevo vakaparira, vakaitira zvakaipa kana kuti vakaparira mhosva. Tikatarisa mission statement yedu kana kuti mashoko anotiudza mashandiro edu atinoita seZPCS, inotiudza kuti vasungwa kana vachinge vapara mhosva vanoenda kunochengetwa kujeri. Vari kujeri ikoko vanodzidziswa kugara kwakanaka, kuti vazodzokera kwatiri zvakare kwavakabva kwavakaparira mhosva, vachizogarahe zvakanaka vachigamuchirika. Saka izvozvo ndizvo zviri kuzadzikiswa nechirongwa chekuti ndinzwe iwo, kuti vasungwa vedu pavanodzoka vadzoke kwatiri vavanhu vakatosvitsa shoko ravo, vakagadzirisa nyaya dzavo dzinovatadzisa kuti vagogara zvakanaka nesu. Saka isusu sevafundisi tinofamba pamwe chete navo, vanouya kwatiri vachikumbira, kana tavadzidzisa shoko vakabatwa nemweya waMwari vakanzwa shoko, vanosvika
pakuva netransformation, kuchinja mumwoyo, mafungiro, vobva vaona kuti zveshuwa mhosva ndakapara, zveshuwa hongu ndine chiga kana kuti a duty to go back kusociety, ndichinokumbira regerero kuti tikwanise kuzogarisana zvakanaka. Saka iye musungwa zvinozomupa iye simba rekusimuka iye pachake, asina kumanikidzwa, agouya kwatiri kuti ndakuda kunotaura newe ndakaparira mhosva kuti ndiregerero. Saka ndo chirongwa ichi chinonzi ndinzweiwo chamuri kuona chiri kuuya nevasungwa vachiuya kwatiri hama. So tiri kuti pavanouya kwatiri isusu hama dziri kumusha, vasungwa ava vari kuti tinzweiwo, tirerekereiwo nzeve, mugoteera munzwewo zvishuwo zvedu nezvichemo zvedu zvatinazvo pamuri. Tinokutendai mhuri yeZimbabwe kuti chirongwa ichi muchachigamuchira uye chichatibatsira isusu kuti tiwadzane nevatakatadzirana navo. Izvo zvinokurudzirwa neshoko raMwari kuti forgiveness, kuregerera kwakakosha, ende kuregerera ndo kunoita kuti tikwanise kuenda mberi muupenyu. Kana tikatadza kuregerera, tichiramba takasungirira mhosva, hatina kwatinoenda, nekuti mhosva inoramba kusaregera iko kunotidya isusu togara tisina rugare. Ndinoda kuti kana tanzwa shoko rekuregerera, tinzwewo mwoyo unoda kuregerera. Ndo chikumbiro chedu sevafundisi, semachaplains kuZPCS, avo vamakapa simba rekuti tigokwanisa kudzidzisana nehama dzedu dzinenge dzauya muusungwa shoko raMwari, uye tivadzidzise kuti vaone kukosha kwekuregerera. So as ZPCS hatigoni kuita izvi tiri tega. Ndinofarira kuti we are like a three-legged pot. Gumbo rekutanga tisu maofficers, rechipiri ndo vasungwa ava, retatu kuti bhodho rigare zvakanaka pamoto ndimi community, vakatadzirwa nevafundisi nevamwe vese variko kudzimba uko. Mhuri yeZimbabwe makakosha papurogiramu ino kuti ienderere mberi. Tokutendai ende tinovimba ticharamba tichifamba tese zvakanaka, tichifambira pamwe chete, zvichitibatsira nehama dzedu. Ndatenda wenyu Chaplain Mucherera, ZPCS Manicaland Province. Ndiri kuchingamidzai tishanyira vese nhasi paMutare Remand Prison. Inini ndinoitwa Superintendent Wandastapadzwa Mbanje, ndiri officer charge paMutare Remand Prison. Tiri kukutambirai kechipiri nechirongwa chamauya nacho chendinzweiwo. Concept iyo tinoitambira nemhaka yekuti inobetsera zvakanyanyisisa vasungwa vedu reintegration yekudzokera musociety. Vasungwa ndevesociety vanouya kujere kuzodzidza kana kuzopika vachizodzokera mucommunity. Saka chakanyanyokosha, aspect yakanyanyokosha pausungwa ndeyekuti takwanisa kudzosera vanhu vanogarisana zvakanaka mucommunity mavakabva. Saka ndinzweiwo iprogram yatingangofananidza neanother chance, vazhinji vanoiziva. Chikuru pairi ndeyekuti musungwa kana auya kujere apara mhosva, iye pachake anofanira kunzwisisa kuti akapara mhosva, ende kusungwa kwake anofanira kutambira. The next thing anofanira kuzviregerera pachake, ndiko kuti kana ari anoda kuzoregererwawo, ingave community kana kuti vakaparirwa mhosva, anokwanisa kunge achizoregererwawo. Saka ndinzweiwo chirongwa chekuti vasungwa vanokwanisa kunge vachizoendawo kune vavakatadzira kuzokumira ruregerero kuti vagotamirwa kana vadzoka mucommunity. Muchirungu tinoitora ichidaidzwa kunzi restorative justice. Restorative justice basa rayo nderekuita healing, yekuti mhosva padzinenge dzichiparwa pari zvese zvinoitika izvozvo zvive zvichipera,
so that musungwa kana ari panze anenge achitanga kuita start a new life isisina chinomusunga kana chinomudzosera kumashure nemhaka yekuparwa kwemhosva nemhaka yekuzoenda kumajeri. Saka ndo chinangwa chiripo chekuti muchaona tichitora vasungwa through ndinzwe iwo kuenda kuhama dzavo, kana kuri kuti vakakanganisira hama dzavo. Ndichapa semuenzaniso wekuti umwe musungwa anogona kuva achipomerwa mhosva kana kuti akapikira mhosva ngatiti yerepu yakaitikira mumhuri. Saka paanouya kujeri mhuri inosara ine bitterness yakanyanya zvekuti kana zvinhu zvakadai zvikasaitika kana mavhizitsi chaiwo chaiwo hama dzinogona kutadza kuuya kuzoona hama yavo inenge iri musungwa. Saka chinangwa ndechekuti musungwa pachake akwanise kukumbira regerero kuhama dzake kuti honai ndakakanganisa pakati asi ndiri munhu, I remain your relative, I remain your son, saka ndiregererei ndakakanganisa. Saka tinotarisirawo the community kana kuti munhu ive ichitambira forgiveness inenge ichiitwa nemusungwa. Ndicho chete chinozokwanisa kuti munhu akwanise kudzoka musociety zvakanaka. Ndipo panouya concept yekuti peace begins with me, peace begins with you, and peace begins with us all. Saka in short tichange tichiita zvirongwa izvozvo nevasungwa vatinavo pamutare prison. Tichange tichinyanyobata vasungwa vakatongwa kana kuti vasungwa vakupika. Ndo chinangwa chatiri kuita. My name is Webster Ivis, the CEO of Ubuntu Humanity Association of Zimbabwe, UHAZ. In partnership with Zimbabwe Prison Services, we are into rehabilitation of inmates and reintegration of ex-inmates into the society. As one of our interventions, we have come together and created a program that is called Ndinzwe Iwo. The purpose of this program is to help create a bridge between the offender and the offended, the society and the ex-inmates. What we are here for is to ensure that the inmates have a platform where they can go back to society and ask for forgiveness. We are here to ensure also that they have success after incarceration. Our programs will focus on income generating projects. It will also focus on them successfully getting back to their families and also helping them to ask for forgiveness from those that they have offended. We thank the ZPCS for their efforts in making sure that inmates have got access even before their time in prison to go and ask for forgiveness to those that they have offended. We thank the ZPCS and their leadership in this program where we go and make sure there is social psycho support and that there is counseling for the inmates and the families, the offended and the offenders, and that there is a mutual agreement before the inmate serves his sentence. We thank God for this program and we hope it shall be a success. Thank you.